Mabva maya nayo. Alright. Night. Ingaihombe. Yakakura singaiti. Handiti. Udzacho dzakakura. Tombosusurai. Mati imari zviya. Iya matora chikwereti chinenge chita $5. Chikwereti $5. Alright. Mati mari yangu iri kuyarini. Handichingopuhwa mari nawo gweshe gweshe kupera kwemwedzi ndobva ndauya nayo. Amaita basa maitino. Handisi kuziya kuti handizi. Mazuva ano chenji dziri kunetsa ka. Dai mango ndipo $5 because ndichauya ne$10. Ndikupei $5 musati matobhadhara chikwereti. Ndingoitira kuti since chenji dzichinetsa ka pandinoya ne$10 because ndoziva kuti ndichauya ne$10. Handizomirira kana muzonetseka nechenji saka maingogara mandipa 5 yacho chenji. 5 yacho ndichachengeta pamunouya ne$10 ndokupai ndoichengetera kunoko. Ngoitira nhau dzekuzomira chenji dziri kunetsa. Saka kana ndipa huku ndongotora chenji yacho kawana. Muda unotora 5 yacho. Ndinotora chenji yacho ndine 5 irimo. Handizvo. Iwe mbudzi yadhura kuna chika. Iri dhiri rako haribude. Haringambokupe chenji yemari yausati wabhadhara. Hakuna kana zvakadaro. Maitino. Pandogara munopaziya ndingati. Pamunogara ndinopaziya kaba ndingakupai chenji musati mabhadhara huku. Ndinongotirawo kuti zvinhu zvacho sechenji inonetsa. Aiwa kana chenji tinotsvaga vakawanda vanototenga vachiwana chenji. Mufamba muchi. Ko maitino. Ko mukangondipa 5 yacho ndonotsvaga huku ukoko.